Pane chiro chinoshamisa chinoonekwa chiri kuitika kuNamibia. Pane this poster riri kutenderera riri kuratidza kuti aiwa vakomana vekuNamibia vari kuplana mamachi vachida kubva munyika yavo vachiya munyika yeZimbabwe pamusoro paukaona kuti aiwa etenda yekuputira maballot papers inopiwa aiwa kune madeployee vari munyika yeZimbabwe panyatso kuona kuti aiwa nehistory muZimbabwe pane maflood elections yakaita how come kuti that tender inopiwa munyika yeZimbabwe. Sane pena mashuka tona vakomana vachijamuka noti subscribe like on the bell kuti rinda pahendo yamajara Jairus anoposta this picture iri rakanyorwa chinzi Umbrella Democratic Change UDC vanyora chiti March to Zimbabwe Embassy date 26 October 2024 the march against Zimbabwe involvement in Botswana general election rigging. Tipina pana patona anouya chikomera nyora chiti Mnangagwa took over the SADC chairmanship and he is about to cause chaos within the region. Namibians are not happy. The people in Botswana are not happy. The people in Mozambique are victims. In Zambia, he wants Hichilema out and his friend Edgar Lungu back in power. Thomas Kwambura panapa achikuzwa namajara Jairus achiti aiwa kuZambia vautoda kutoti aiwa Hichilema abve akati Edgar Lungu ari mumwe wavo vanoziva kuti aiwa anongoinvolva maissues kama aspects ari corrupt kuti apinde pakutonga but asinazivi kuti aiwa Hichilema panguva ino ndiye ari kupisa. Panapa tikuona kuti there is this picture ratikuona kuti vakomana ava we don't know how the credibility yaro but tichiona chipusana namajara Jairus tichasikuona kuti people they are concerned. Vanhu vekuMozambique, vanhu vekuBotswana, vanhu vekuNamibia they are not happy nekuda kweinvolvement yeZANU-PF aiwa mukurigwa kwamaelections munyika dzavo. Zvatikuona kuti chitiko chashambisa vanhu, chitiko chavhundutsa vanhu, vanhu havazi kufara, vanhu vari kubatikana. Tiudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Muna comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.